ndoshandisa foni pamwe chete namai, ndoona message echikomba chavo, ndoudza baba here oro ndovabvunza. This is a very tricky situation, and most likely you are going to suffer in silence. There is nothing you can do unless there is someone you can talk to who may be able to help you. But panyaya iyi unogona kuita mudiki. Pakaipa. I understand how you feel. Unfortunately, there is nothing you can do. Ukanoudza baba vakatema munhu nedemo, you will be guilty because she will still be your mother. Ukavaudza mai kuti regedzai, vakasaregedza, you will still be feeling bad because she is your mother. You are in a catch-22 situation unless you find some help somewhere. But it's a difficult scenario. It's unfortunate kuti this is how bad it has become. Ndichataura nevabereki vedu, and I hope vari kundinzwa. And zvinondishamisa ndezvekuti you know kuti une tunhu twako, asi unoda kushandisa foni nevanhu vasingafanga kushandisa navo. Kana wafunga kuita tunhu twako, protect those whom you should protect. How can we sink so low?